timu rangu. Andimese murugo. Ngativerengana kuti wangana nari mutsetse. Ndura nari mutsetse chete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Iwe. Tete wedwe. Ini tete kanunika. Tete wedwe. Tete amuko tete. Munenge muchingotora zvese. Kana makanzi muri tete mimi tete ka. Vazukuru vanoona ndonto. Aiwa tete chitora iri kune tete. Torai 1. Mazoro afra. Varume. Muri vangani? 15. Ndoda kuti mundoverengera kuti vanhu vangana vari mutsetso. Uyu mamuverenga. Ndoda vanhu vari muqueue so far this time. Bosi mutambo wandiri kutamba kwayo. Wangondikotsera. Nhai chef wangu. 16. Vemutore video yevana. Ndoda vanhu vari mumutsetse fast. Vangana vanhu vari mumutsetse. Ivi pakura itete. Varume, pane vanhu vangana vari mutsetso. Kana namba yakwana. Aiwa, verenganai number 1 kusvika ku18. Muri vangani? Vamanaka? Timu rangu muri boere timu rangu. Muri boere timu rangu. Amana makakosha muona zvada kuita pana. Ndoku mutambo mufuka tingatambe pana. Wekukanda 1 mumwe anoti wekuita sei? Wrestling. Tikutoda wrestling. Ko mumwe anoti chi? Nodo. Zvigubu. Tsoro handiti. Tirikaenda kuverenga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Good one. Hatina zvatingaite varume. Ita thank you Lord uchitora mazebu uchitenda. Itorako. Thank you Lord. Thank you, Lord. Torako. Musadzoke. Thank you Lord. Thank you, Lord. Thank you Lord. Thank you, Lord. Uyu ari kuti thank you Lord. Aiwa ngavaite zvicheta. Thank you Lord. Thank you, Lord. Thank you Lord. Ibeba camera. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. The Lord is my shepherd, I shall not want. Don't forget to like, even subscribe, share, comment. Thank you guys. Thank you, guys. Sawa komanaka. Timu rangu. Napenda pekwi. Tauraka mtambo mkubwa tandakamira. Napenda mtambo tandakamira wekudya sadza. Nduda sadza hangu.